Alright. Ndakutonoti kastructure kakuitawo zviri nani. Tikuona kuti dumbu hapasina. Aya dumbu hapasina. Ranga rakakura kupfuura ipapo. Aya vajojo vanga varipo chaizvo. Wow. Centimeters kana vajojo vakawandira nechekuno kumazamu. Haunyatsonoti hapasisina zveshepi. Hapana aiti here mune pamwiri. Ya. Vasingakuzive. Vasingandizive itoti ndatombozvidyirawo mari zvekunzi ndiri kutekere ndisindi. Maidya sei vatanga hivi? Nditengerawo drink shamwari kuti yodozvara matwins here. Ndakati hamatwins. Ndichiziva kuti hapana zviripo. Asi nechemukati manje zvaichindirwadza kuti saka I'm structureless and I'm shapeless zvekutodaro zvekutosvika pakutonzi ndine matwins. Ndaka zvaindirwadza. Kuti zvakatora about 2 weeks. Week rechituviri rakasara rondopera ndatove munhu akukwanisa kuzvibatsira. Vaindiziva vanotoshamisika kuti ndiye here uya ari kufamba uyu wataiziva panguva diki yapfuura asingakwanisi kufamba. Ndofunga dambudziko iri wanga wakutondiziva handina about 4 months ndina kukwanisa kufamba. Vanhu vakandiona muna January umwe watoshamisika kuti kuona izvi chaizvo zvakaronda asiye. Kuita dumbu kudai ndivo vakatibvisa makonye mudumbu. Tainge takaonda tichitoti kudai kuti udye chikafu chedu unenge usingachide. Asi takarapwa zvakanaka zvandasingatarisiri zvekuti taitoshaya kuti zvinobvepi zvinoendepi tizamaenda kumakliniki zvaitotirambira. Asi New Life yakatipedzera. Makapedzerwa neNew Life? Aiwa, takapedzerwa. Matambudziko andaive nawo ese akagasa. Ende akagasa munguva pfupi usina tarisiro zvokuti unembenge waendawo kumwe. Usina hako kuzoziva kuti paunoponera ndeapa. Saka vaitsanangura here kuti dambudziko riri kukonzerwa nei? Aiwa, vakakuisa pasikani vanotsanangura kuti apa pada hebrakati idambudziko rakati, apa pada hebrakati idambudziko rakati. Vachikunyorera wobva wauinda newe wokuti chitenga mushonga uyu, chitenga uyu, chitenga uyu. Okay. Wobva watenga, wobva waudzwa mamwira unoita. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba ganjanda uyai kane muone. Makadi muri Zimbabwe. Zita rangu ndinonzi Pastor Nyakuremwa. Ndichishanda ndiri under New Life Herbal Clinic inoita nezveutano ichishandisa natural products. Kuti ndisvike pano ndakashanda nemacompanies akati wandei anoita nezvemaherbs. Ndikaonawo mukana wekudzidza pamusoro natural products. Ndakashanda nemacompanies akaita sana Dynafarm, ndakashanda nemacompany akaita sana Vision System International, vana Greenworld, vana Bell, ndiri distributor ikoko. Ndikapiwa yatinoti product knowledge kushandiswa natural products kana kuti kushandiswa kwemaherbs. Kudzidziswa kwandakaita kwakandipa mukana wekuziva every product nokushanda kwayo nokukwanisa kuadressa mumuviri memunhu. Ndobva ndawanawo mukana wekuti ndakakwanisa register as ku TMPC inoona nezvevanhu vanoshanda nemaherbs. Tikakwanisa kuwanawo tsamba kubva ikoko. Zvikati this passion yekudzidziswa kwandakaitwa nemacompanies, ndakaona kuti maherbs anobatsira vanhu vakati wandei, but vari kusangana nechallenge yekuti maproducts anenge achitengeswa at distributor price kana kuti at retail price kana akusvika ku the final user wemaproducts iyayo. Zvinotuma kuti vanhu vazhinji vasapora nekuti vanenge vasingachakwanisi kutenga maproducts aya akawanda. Sezvanambotaura kuti maproducts ndakava neknowledge yemaproducts emaherbs anoshanda neway yeku cleaner system yemunhu
obooster immune system, osupply nutrients kumunhu, ndo zvinomatuma kuti ave effective, kana ndichiti ave effective kuutano hwemunhu. Saka munhu nemhaka yekuti anotenga maproducts aya aine higher price, zvinomutuma kuti asatenga maproducts akawanda, zvinolidha kuti munhu uyauya asazopora kana atenga maproducts mashoma. Saka passion iyi yekujoina macompanies kwandakaita zvakandituma nepese zvakandituma kuti tivhure chipatara chinoona kana kuti chinoshanda nema-natural products, chichimasvitsa ku the final consumer ne-reasonable price kana kuti ne-distributor price. Zviri kutituma kuti isusu se-New Life kana kuti inini se-New Life Herbal Clinic tive nema-testimony ari tangible, ari kubatsira vanhu panyaya dzehutano hwese semamiriro awakaita. Saka tinoona vanhu vakawanda mutauni vachidaidzira free scan maherbs, free scan maherbs. Vanhu vazhinji vanoenda ipapo yobva vanoitwa scan at zero cost. Vanhu vazhinji vanodedzwa mutauni, uyai kuma free scan, vobva vatadza kundorapika kana kuti vobva vanowana maherbs aya achidhura, vobva vatoblema maherbs vachiti hazvishandi, zvekuti vanhu vazhinji vanopera moyo nazvo. Asi ndine point yandoda kukuudzai yakaititumawo kuti seNew Life Herbal tiveko. Maherbs anoshanda nemhaka yecombination. Saka paya paanodaidzira kuti free scan, anobva aovercharge maherbs aya kuti awane yatinoti awane too much profit kubva kwaari, nekuti anoziva kuti munhu ari kurapwa nemaherbs ari kurapwa achipora asina side effect yaanosangana nayo. Saka zvakanditumawo inini kuti tigadzire New Life Herbal Clinic inokwanisa kudzikisa maproducts emaherbs kuti munhu awane full course at reasonable price achikwanisa kupora, yandinoti full package inenge chimubatsira kubva ku-detoxification yobva yabooster immune system yake, yobva yasupply ma-nutrients, yobva yabatsira even vana prostate, vana kidney problems. Mukufamba kwenguva ndichiita zvemaherbs, ndakazowana mukana wekudzidza yatinoti board analysis. Board analysis machine unoanalyze ma-internal organs emunhu. Anditoti ma-internal organs zvinhu zvakaita sana moyo, moyo, mapapu, ma-large intestines, ma-small intestines, pancreas, ma-gall bladder. Inokwanisa futi zvekuanalyze even the function yemaziso, yobva yatibatsira the functions yemabhonzo. Chaisingakwanisi kuita, haigoni kukwanisa kuona gender yemwana akatakurwa mudumbu, but kuona kuti mudzimai akazvitakura uye mwana akagara zvakanaka. Inokwanisa kuanalyze ikatipa a good result in terms of that. Inotiudzawo zvekare kuti kana munhu aine ma-problems akaita sana yeast infection, ma-problems akaita sana gonorrhea kana all types of STIs, inotiudza the root cause ne-types of bacteria iri kukonzera kuti munhu iye arambe aite problem iyoyo. Saka ikatipa iyoyo, tinobva taenda kuma-companies aya andakajoina, andachitaura ma-companies ane ma-products akaregistwa neZimbabwe Medicine or Control Authority muno muZimbabwe, akaregistiwa aine production date ne-expiring date. Zimbabwe Medicine Authority inenge ma-products ainenge akaregister like ma-Dynafarm products. These products dzakaregistiwa dzikaongororwa kuti dzinokwanisa kukonsumiwa nema-Africans kana kuti nema-Zimbabweans or human
asiri kunotestwa, haasi maproduct ekuti ari kunotestwa achitangirwa matiri, maproducts akaongororwa kuti munhu anokwanisa kuti amatore akakwanisa kumuassista on that paproblem iyoyo. Natural herbs, they reverse the condition yemunhu. Anoita kuti munhu ane dambudziko remwoyo anoenda kunogadzirisa dambudziko raita kuti munhu ave nechirwere chemwoyo. Kana iri cholesterol yakonzera kuti munhu aite chirwere chemwoyo, product knowledge yandinayo, ndinonotsvaga product inokwanisa kucleana that cholesterol muropa redu. Kana iri blood fat yazvikonzeresa, kana iri uric acid yakonzeresa kuti munhu aite kidney failure, tine maproducts anoenda kunoadressa that problem kuti uric acid ibvepo, then kidney function yedu yotanga kufunctiona zvakanaka. Kana prostate, kana ari matube ekuprostate kedu ari kuvhara, iri tsvina yaenda paprostate glands yedu, kuti prostate glands yedu izvimbe kudai, tinoenda neproduct knowledge yandinayo, ndinonotora product inonokwanisa kucleana that prostate glands yedu yobva yachena, munhu akutonzi haasisina prostate enlargement. Zvinogoneka here kuti munhu anogona kubvunza munhu kuti kana munhu ava pasevere anzi ane mwoyo uri kuzvimba, une mwoyo wakuita this problem, avapa atinoti machronic disease like vana BP, sugar, diabetics and all other chronic diseases, vana liver diseases, ulcers, all those chronic diseases, dzinogoneka here kuti munhu arapike achipora? The answer is yes. Kuma herbs zvinoita kuti munhu arapike agopora, but zvinotora course yakakwana netime yakakwana, yatoti time yakakwana munhu achitora full course. Chinozoita kuti munhu aite give up kuma herbs ndechekuti anenge apuwa these herbs at higher prices, because someone is selling this price at retail, although ma companies achitipa ma products awa ne price epamusoro nemutengo uri fair enough kuti munhu atore ma products achimashandisa. Saka munhu akatora course haazogoni kuramba achitora because nekuda kweeconomy uye nemamiri akaita zvinhu zvinozoita sokuti maherbs aya haashandi. Saka seNew Life Herbal Clinic takaona kuti it's better kuti titi munhu paanobhadhara full scan, panobhadhara scan yake, awane maherbs at discountable price, at distributor price. Then these companies dzinotengesa ma-products awa, ma-network marketing anotengesa ma-products aya, obhadhara inini nekuti ndapusha ma-products akawanda nevolume yakawanda, ndichibatsira iwewe kana kuti murwere wedu anenge ati vatinenge tichirapa seNew Life Herbal Clinic. On addition, imwe advantage yatinayo, isusu munhu watinenge tatora full body analysis, tinomuitawo yatinoti review for free, anodzoka pasikani pedu mahara, kana kuti atinoti mahara yatinoti review, tichiona kuti takaona kuti kidney function yako haisi kufunctiona zvakanaka. Ukabva wabhadhara $10 yako yescan, pawakabhadhara $10 yako yescan, wakana ukabhadhara pachipatara pedu it's 10 years yescan, ukabhadhara outside the country kune mamwe companies atinoshanda nawo they pay 15 years. But munhu yapa anodzoka pascan, tinomuti anodzoka for free of charge. Why achidzoka free of charge? Tirikuda kuona kuti takamupa medication ye prostate, is this medication ye prostate working very well kureverse a problem yatakatreata upon. Uye zvekare tinoita atinoti ma-follow up ndeapi? Ndeyekuti munhu watakapa medication uyawe ari kumwa medication in a proper way here, tinomufonera early in the morning or even night, tichita ma-backup service nema-secretaries edu anenge aripo anofonera munhu uye kutaura naye paWhatsApp, takakupai medication iyi,
muri kuitambira here nekuti mwe munhu anogona kudaro ari allergic to certain a drug obva atora medication yaya obva areact upon it. Saka isusu tinoita follow up to everyone watinenge tapa medication yedu kuona kuti iri kushanda here, iri kushanda zvakanaka here. Zvekare imwe advantage yatinayo ndeyekuti tine machine uri mobile usingagoni kugara paoffice zvokuti pamwe dzimwe nguva unogona kudaro uine murwere ari serious kana kuti uine varwere vari serious vekuti you are no longer able to transport them kuti vauye to our office vavisitire maoffices edu. Ukafona uine time ukatipa mari yetransport iri reasonable, yatinoti mari yetransport ndeyekuti pamwe uri kuharare kunoita $5 nebhazi kuti usvike ikoko, tinokuchaja yatinoti transport fee, then scan unobhadhara mari inobhadharwa paoffice iyoyo wobva waitirwa scan yako kumubereki wako kana kuti kwauri iwewe uri at the comfort of your home zone. Advantages ekudaro unenge waita iye unobva wataona tobva tanokupa treatment ichibva pamaresults atinenge tawana from full body scan yatinenge takuita. Mwe munhu anogona kubvunza kuti anai mufundisi ndakamboitwa scan, I have my own scan dzakasiyana siyana. Nyaya inoitika muchaona kuti munhu akasvika pascan anoudzwa kuti une maproblems muviri wese nevamwe vanhu vanoita scan nekuti havana kupiwa hunyanzvi kana kutora full information upon our body analysis. Obva angoona anongoziva macolors or anogona ngoziva zvimwe zvinhu obva atadza kuinterpreta that scan. Saka munhu anokunyorera bhiri rekuti rinobva kutsoka kusvika kumusoro, of which pamwe chaleader kuti munhu ave neBP inyaya yeblood velocity. Saka nemhaka yeunyanzvi hwedu tinofarira isusu pachezvedu kuti tizviitire scan tega isusu pachezvedu tobva takupa treatment nemaresults atinenge taona kubva kuvanhu vatinotenda kuti ava vakatrainwa vakapihwawo mapepa ekunzwisisa kuti vaakuziva full body scan inenge ichiitwa kumunhu. Okay, ndoda kumbobvunza kachiremba. Zvirwere zvamunorapa zvirwere zvakaita sei? Alright. Ndingati tinorapa chirwere chese chine chekuita kana kuti chinokonzerwa nekufeila kweevery internal organ. Kanchiti internal organ ndinorevei? Ndinoreva kuti chirwere chakonzerwa nekuti small intestines ako haasisiri kufunctiona zvakanaka, saka waakukwanisa kuti uite mapiles. Chirwere chakadaro chinochirapa. Ropa rako harisisiri kufunctiona, harisisiri kutenderera, circulatory system yako yekutendedza kweropa wakunzwa pasi petsoka pachipisa peuyu zvakutuma kuti uve neBP. Tinorapa izvozvo because tinocleana ropa iroro. Tine maproducts anogadzirwa nemakambani atinotemba anaita nezvawo ayaya anotipa kuti tinocleana ropa redu. Tinokwanisa zvekare kurapa maproblems akaita sana prostate enlargement. Munhu tinomukurudzira kuti paanoona masymptoms anotera especially kuna maprostate varume at the age of 40, 45 ezvino even pa 35 chaipo you can face all those problems because of mafuta atiri kudya ari kuuya ari too refined nemhaka ari too refined zvekuti akazopinda matiri ari kunobloka some of our tubes uye ari kudisturba makidneys edu. Saka tinongoti ukakurumidza kuona symptoms kurumidza kuti tiuye to clean prostate iyoyo. Symptom racho rakaita sei? Symptom rakafanira kuti munhu anoita frequent urination, munhu anoita weight yobva yasarira. Let me explain, ndizama some explanation. Munhu anoita weight yobva anzwa kuti ndirichiri kunzwa kuda kuita weight asi haisisiri kubuda weight iyoyo. Ndoatoti masymptoms ekuti munhu akuda kuita prostate enlargement. Munhu anogona kunzwa kuti aita weight onzwa chiweight chichisara kachipisa kachidonhera pabhutsu zvekuti kana kuti achifamba anogona kunzwa tuma drop kunzwa kuti underwear yake inodzopedzisira yatotota
weti ichibuda yega mbijana oro kunzwa unusual pain inenge ichikabata pamusana nechepamusana pakwa ndo vatinoti masymptoms. All those symptoms idzodzo zvakafanana nekuti kidney kana ida kupa problem haingotangi nekuti munhu ava nekidney problem, inotanga nekutoisa mabayo pasi pembabva, inotanga nekuuya kuzogara pamusana, because we have, remember tine makidneys maviri, one inodetoxify food and the other one inodetoxify our blood, inoseparata zvinodiwa zviri muropa yobva yaseparata kuti zvinodiwa izvi hazvisi kudiwa, yobva yanozvirasira kupi, yobva yarasira kupatinoita mublood already. Blood already kana razara rakuudza kuti takufana kurasa weight yedu, yakuisa masensors anotiudza kuti takufana kurasa weight. Munhu haangotangi neproblem yeliver, anotanga kushaya appetite, kunzwa left shoulders pain, kunzwa masomo ake muchasemune majecha. All those symptoms zvinozi kuti do not ignore those symptoms. Uya titarise ma-internal organs ako kuti ari kufunctiona zvakanaka here, tobva tamabatsira. Saka muchidimbu zvirwere zvamungagona kumbopa for example mataura kuti zvinokonzerwa nema-internal organs, tinogona kutadza kuziva kuti ndezvipi. Pane here zvamungadonongodza kana 5 kana 3 chakati nechakati? BP, sugar diabetics, yatinoti pelvic inflammatory disease, yeast infection, prostate disorder, mentally disturbed, maziso anoda kudevelopa tsanga kana kuti anonzwa maziso ake achingoita yellowish, anoona zvinhu zvakaita dark soap, tinobatsira zvekare. Then yatoti rheumatism, arthritis, bone disease, chirwere chemajoints, toita yatinoti arthritis yacho, gout, problems zvakaita sene gout aya, zvirwere vana anemia, mapiles, cancer. Right. Cancer inodependa nemastages. Stage yairi. Tine ma-early stages. Yekuti cancer, because cancer, you developing cancer. Wanatatokuta scan, tinoona kuti this one is developing a cancer cell maari. Taona kuti ari developa a cancer cell maari. Tinobva taunza ma-products atinoona kune mamwe ma-companies ane ma-genes ema-anti-cancer maari. Saka munhu iye akakurumidza kuwana that treatment, munhu iye akakurumidza kuwana that treatment anobatsirikana chaizvo. Alright. Okay. Right. Ndoda kubvunza futi kachiremba. Ndauya paofisi penyu. Ndiri kuzwa pari kurwadza. Ndinotaura here ndiri kurwadziwa pakati kana kuti scan yenyu ndio inonhonga? Thank you very much for good questions. Handifariri kuti munhu andiudze pamusoro, atifariri kuti munhu atiudze pamusoro pedambudziko raari kunzwa. Our body analysis inotitaurira kuti munhu ane dambudziko rezvakati nezvakati. Tinotokuudza semunhu anenge asiri mupenyu, ungatozondiudza kuti shuwa pain iyo yakatonyanya kusvika palevel yakati. But nemagariro taita muindustry tinowanzodongonodza every problem iri mumunhu, toileya iwe wakanyarara, then you give us the report yekuti zvamataura ndizvo chaizvo zviri ndiri kusangana nazvo. Saka sikani muprofita ko? Dai angari muprofita wemazuva ano, chechi yacho yaizara. Anoziva even zviri muconscious mind yako, anoanalyze even mazino ako kuti ari kuleka chakati, even skin yako kuti iri kuleka chakati. Vaya vanofara kuti skin kana kuti unoona kuti une dumbu risingaperi. I like that one. Vanhu vazhinji vanoti dumbu hariperi zvekudaro, but isu here we have so many testimonies. Why? Because scan yedu inotiudza kuti mudumbu mune ma-expel gases, ma-fats ari kumukonzeresa. Inyaya yekuti haasi kuenda kuperiod zvakanaka. I-type of family planning yaakabayiwa yakonzera kuti adai. Saka we always have the good results after having our body analysis. Right. Chiremba, ndiri kuona kuti munotaramba muchitotsanangura. Zviri mwamuri hazvisi zvekufungidzira ba. Tinogona kutoswera muchitsanangura.
chokwadi. Toda kupinda muofisi Yes. mwenyu timboona ofisi yenyu mamunoshandira then tapedza toda kuzonzwa matestimony evanhu vakarapwa pano paNew Life Herbal Clinic handiti. Yes. So panapa tiri kupi? Panapa our first office yedu yakaloketwa muno muBhowera kwaMurambinda paMiracle Training College opposite hospital. Tiri just opposite hospital. So far ndinotenda kuti maMurambinda macho mukavunza kuti paMiracle Training College panoitwa zvechipatara chemaherbs. All roads lead there. Okay. Tichibatika futi munabva mavaudza kuti it's just opposite iri opposite nechipatara chemamurambinda handiti? Opposite chipatara chemamurambinda. Takatutasa nechipatara chepamurambinda kuri kudowntown yemurambinda yayo. Okay. Yes. Tine zvekare munhu anogona kuti yes ina ndikwanisi kuuya kwamurambinda. Tine mukana wekuti sezvo ndakataura kuti ndakashanda nemacompanies akaona ndoshanda nemacompanies akaona ndine zvemaherbs. Ndine Vision System International ine ma-offices all over the world. Let me say nditi all over the world so far. Inoitawo zvekare ma-board analysis pasi rese. Zvokuti ukaticonducta seNew Life Herbal Clinic ukaenda ikoko unongonotorwa scan ubva watitumira scan sheet yako. Ini sachiremba ndobva ndaritarisa. Ukatumirwa report yaunenge report card yako ukasvika pafoni ukandiforwardira ndine patience dzekuitarisa zvisingaiti ndobva ndachikurondedzera ndokunyorera zvekare pane nyaya yangu ndepekuti I want everyone to have medication at discountable price. Okay. Muno ndo muofisi yedu yekwamurambinda as New Life Herbal Clinic. Mandambotaura paya kuti opposite hospital. Tichikwanisika zvekubatika panhamba dzine dzichiti 0786 428 287 or 0785 099 391. Ava ndio sekretari vedu vakuti uchisvika vanokutora temperature, vakutora temperature vokuisa pascale, vakuisa pascale vomeasure length yako, vameasure length yako votora madetails ako vobva vaisa mucomputer. Vaisa mucomputer vokutora scan. Inini sachiremba ndobva ndainterpreta that scan iyoyo. Right. Saka izvezvi ndinogona kutotorwa here? Munokwanisa kutorwa. Munokwanisa kutorwa umwe. Saka regai ndida kumbotorwawo scan. Ndinoda kuita semunhu ari kutanga kusvika ka. Zvinoitwa munhu ari kutanga kusvika izvozvo ndo zvandoda kutoitwa panapa. Alright, it's okay. Makadii zvenyu baba? Tinofara. Makadiko baba? Aiwa, tinotenda zvikuru. Ndiri kutaura nani nhasi? Tinashekamunya. Tinashekamunya. Munowanikwa kupiko? Kwamurambinda munomu here? Kwamurambinda munomu. Okay. Yeah. Right. Tipei tinzwe maringe. Ndoda kungonzwa chete maringe neNew Life Herbal Clinic. Chii chiri kuitika tiri kungozwa nezvayo? Aiwa, ndinotenda zvikuru nemabatiro avari kuita basa ravo. Tave neurwere hwemudumbu kukwenya. Kurwara kwako kasiyana siyana. Takauya vakatiisa paskani. Vakatirapa. Aiwa, miri yedu yakuita zvakanaka. Ndaitove ndiri munhu asina kusimba kusvika zvandiri izvi. Yo. Asi ndakazoshamisika ndatova kana neappetite yechikafu. Kutoita dumbu kudai ndivo vakatibvisa makonye mudumbu. Tainge takaonda tichitoti dai kuti udye chikafu chedu unenge usingachide. Asi takarapwa zvakanaka zvandasingatarisiri zvekuti taitoshaya kuti zvinobvepi zvinoendepi tizamaenda kumakliniki zvaitotirambira. Asi New Life yakatipedzera. Makapedzerwa neNew Life? Aiwa, takapedzerwa because matambudziko andaive nawo ese akagasa. Ende akagasa munguva pfupi usina tarisiro zvokuti unembinge waendawo kumwe. Usina hako kuzoziva kuti paunoponera ndeapa. Saka vaitsanangura here kuti dambudziko riri kukonzerwa nei? Aiwa, vakakuisa pasikani vanotsanangura kuti apa pada hebrakati idambudziko rakati, apa pada hebrakati idambudziko rakati. Vachikunyorera wabva woinda newe wokuti chitenga mushonga uyu, chitenga uyu, chitenga uyu. Okay.
wobva watenga, wobva waudzwa mamwiro aunoita zvishoma nezvishoma kusvika wapora sezvandava zvinezvi. Yo, saka munoda kuti chiko baba kune vamwe vane dambudziko rakafanana neremamuinaro imimi? Indoda kukurudzira vese vasingaizivi ngavamhanyidzane vanosangana nekupora. Kupora kwauya, vanhu vazhinji vanogona kusvika mukuita matambudziko akawanda avasingazivi kuti ari kubvepi, asi vakamhanya kwavari anoganuka nenguva pfupi, nekuti vamwe vanozoita zvinana henia inhayo kusaenda kumahebhau, vanoita zvirwere zvakawanda, asi vakauya uko aiwa maminitsi vanongokaruka vatongopora. Wow, tinoda kutenda Mwari zvikuru nenguva yamatipa yekukurukura nemi mazvita. Aiwa, neniwo ndinotenda. Thank you. Right, amai makadi? Motitaurisei kana ndokumbirawo kuziva kuti ndiri kutaura nani? Muri kutaura nakuda kwashe Kamboyi kana kuti maishandewo. Alright, maishandewo kana kuti kuda kwashe Kamboyi. Inini hapana chimwe chandoda kunzwa nhasi, ndiri kungofamba ndichibvunza vanhu pamusoro peinonzi New Life Herbal Clinic. Munoiziva? Tipei tinzwe. Makaiziva sei imimi? Chekutanga munogara munomwa murambinda here? Alright. Saka tipei tinzwe zvamunoziva pamusoro pe New Life Herbal Clinic. Ini chandosanda chekuti New Life Herbal Clinic inoshanda nemaherbs. Yakandibatsira, maherbs awo akandibatsira. Ndakati ndasununguka ndakasara ndine problem yairwadziwa nechibereko, like musana nechibereko. Ndobva vandibatsira nenonzi Yonipill. Yonipill vakanditi ndinofanira kuinsert muchibereko. Saka yaibuda iine svina Yonipill. Sometimes waitogona kuti pandairishandisa ukaenda uchimbuzo igona kutozorira itogona kutodisapira nekuda kuti inenge rakota tsvina yese robva rangobuda. Saka ndakarapika ipapo zvichibva zvaita right. Then ndave right ndakazoita futi challenge kuti ndine dumbu hombe. Vamwe vanoritawo Jojo Tank, saka zvazva kundibhowa ngonzi Jojo Tank. Saka zvazva kundibhowa. Saka ndakadzoka futi kuNew Life Herbal Clinic. Ndobva ndaenda paMiracle Training Center. Ndasvika ndataura nyaya yangu. Ndobva ndapiwa mateas inonzi slimming tea at first. Saka zvakaita sekuti hazvisi kundishandira pekutanga, asi ndakainwa for 20 days. Muday 15 ndopandakatanga kuona a change. Change yandakatanga kuona system yangu yaita sekuti hainyatsofunctiona zvakanaka, like pakuenda kuchimbuzi. Ndopandakatanga kuona a change. System yangu yakushanda zvakanaka. Then chibva ndazotenga futi inonzi slimming lotion soap. Inoirabha padumbu nemuwest. Iyoyo manje inopisa nechemukati chaimo unyatsonzwa kuti iri kupena. Kosi pandakaenda pasikani ndakanzi ndine mafetsi. Saka anoda kuti aite sei abhenwe mafetsi ari mudumbu. Ndobva ndazora ndakairabha ndaiscrub. Saka first 3 days yakandipisa zvekuti yaindirwadza. Then kubva ipapo ndakazotanga kuchaya. Saka murungu uno like now handisati hangu ndapedza kuishandisa, but like now Master simbi chaivo. Jojo. I'm happy kuti vaJojo vakudini vadisappear. Alright. Ndakutonoti kastructure kakuitawo zviri nani. Tikuona kuti dumbu hapasina. Aya dumbu hapasina. Ranga rakakura kupfuura ipapo. Aya vaJojo vanga varipo chaizvo. Wow. Centimeters kana vaJojo vakawandira nechekuno kumazamu. Haunyatsonoti hapasisina zveshepi. Hapana aiti here mune pamwiri. Yeah. Vasingakuzive. Vasingandizive itoti ndatombozvidyirawo mari zvekunzi ndiri kutekere ndisimbi.
maidya sei matanga nditengero drink shamwari kuti unozvara matkins here ndakati matkins ndichiziva kuti hapana zviripo asi nechemukati manje zvaichindirwadza kuti saka im structureless and I'm shapeless zvekutodaro zvekutosvika pakutonzi ndine matkins ndaka zvaindirwadza but saka moda kuti chiko kune veNew Life Herbal Clinic toda kungoti kune veNew Life Herbal Clinic maproducts avo anoita ngavaramba vachienderera mberi nebasa ko vamwevo vasingavazivi muri kuda kuti chiko vane maproblems handiri kuda kungovakurudzira kuti vauye vabatsirikewo neNew Life Herbal Clinic ini ndakabatsirika mazvita tinokutendai zvikuru nenguva yenyu. Thank you. Makadi baba nani ama makadini wewe ya munotitaurisei right nda kuziva kuti ndiri kutaura nani apa muri kutaura navanonzi Godfrey Magunda munharaunda yekwamurambinda Boera ndine zvandinoda kuziva kapamusoro peNew Life Herbal Clinic. Yes. Mungatitaurira kuti mune zvekutiudza munoiziva here? Tinoiziva zvakati nyanyei munhu washe nekuti ndiri umwe wemunhu akabatsirwa newanhu iwawo neveNew Life Herbal Clinic. Ndakaitawo munhu akanga aine urwere kwenguva yakati rebei ingati kwemakore 3.5. Ndine dambudziko remakumbo raindishungurudza akanga angobva pasi makumbo angu ese. Vanondiziva munharaunda kana kuchechi vanoziva kuti ndanga ndine dambudziko iroro ndikasvika papoindi yekutosimudzwa ndisingachakwanisi kuzvifambira kuzviitira anything asi ndanga munhu yanga angotakurwa kusimudzwa paari achiendeswa but ndazowanawo munhu akandirifeya kwamaidzi akanga ambowanawo rubatsiro kwavari zvaimuitira ndiye akanditiwo kune inonzi New Life Herbal Clinic akandiendesa ikoko. Ndichinosvika ikoko ndakatambirwawo zvakanaka ndichivaonesa dambudziko rangu ndakatorwa skani nezvinoitwa zvese wakabva wataura kuti pane zvaida kuti ndibatsirwe nazvo mishonga nemarapirwo andaifanirwa kuitwa zvokuti inini pandakambe ndatenderera kune zvimwe zvipatara nekunobatsirwa mafigures andainochajwa ikoko ndandainzi zvinodiwa kuti ndibatsirike neupenyu hwedu hwatiri kurarama zvazvisiri affordable but ndaenda uku wakandinzwisisawo dambudziko rangu wakati tinogona kukubatsirai munhu waMwari muchitsvaga mari yemishonga apo neapo. Saka ndakasvika pakuzowirirana nawo ndikatanga kuchibatsirwa nawo ndofunga ndikangoti zvakatora about 2 weeks. Wiki rechituviri rakasara rondopera ndatove munhu akukwanisa kuzvibatsira akukwanisa kusimukawo panga ari paya ndakutonzwa kuti makumbo angu akuita simba mushure mekunge ndashandisa mishonga yawo nezvavaiti ndiite nemaexercise amamwe vaisvika vachindiitisa pakliniki pavo. Saka munoreva kuti maamusafambi here baba? Kufamba dambudziko chacho nechekuti ndanda kutoshuvira kuti dai ndangokwanisawo kufamba kubvawo pandiri apa ndichienda pane imwe position. Saka dambudziko kwanzi rari raikonzerwa nei vakatsanangura here? Vanotiwo pane zvinondoitikawo mukunge vanhu tichigara zvimwe zvacho zvinoburikidza nezvatinodya zvimwe zvacho zvinotondosanganisira zvimwe zvinozonosvika kune zvinondoitikawo mukurarama kweupenyu pane zvinoitika zvimwe zvacho pamwe zvine zvakuindiswa kuspiritual life yekuti pamwe zvimwe zvacho zvine zvane chekuita nemweyawo iri munzvimbo nematinobarwa umo asi zvese izvozvo zvakazonokumiraita kuti ndakapedzisira ndamunhu anga asingachikwanisi kufamba ndangogara pasi. Alright. Asi makagutsikana ini? Ini ndakagutsikana nekuti izvozvo ndiri kuzvifambira ndiri kushandira mhuri yangu ndikukwanisa kutoendawo kunozvisha kumubato womaoko ndichiwa munhu uye akangofanana nevamwe zvokuti vaindiziva vanotoshamisika kuti ndiye here uya ari kufamba uyu wataiziva panguva diki yapfuura asingakwanisi kufamba. Ndofunga dambudziko iro wanga wakutondiziva handina apa kuti 4 months ndinoda kukwanisa kufamba. Vanhu vakandiona muna January umwe watoshamisika kuti kuona izvi chaizvo zvakanoda asi. Alright. Muno masoko yenyu amunoda kutaura kune veNew Life Herbal Clinic ndeyekuti chii? Shoko andingataure kwavari ndoda kuti Mwari wavaitire zvakanaka vaindirire mberi nebasa rakanaka rakadai rekubatsira vanhu nekuti handingati vari mubhizinesi but ndingatoti vari mukubatsira vanhu nekuti inini nekushayiwa kana nekuremerwa ndaitwa nedambudziko hazvina kuita sezvinhu zvandidhurira because ndakapiwa materms and conditions ekuti vakwanisa kundibatsira ndichibhadharawo zvandokwanisa nepandinogona napo.
munoda kuti chii kune vamwe vari mudambudziko rakafanana neremanga muinaro vari kuona chirongwa chino? Vari kuona chirongwa chino ndingangokurudzira hama zhinji kuti kana maita dambudziko uyai muonane nehama idzi, dzinogona kukubatsirai zvikakuitirawo zvakanaka sezvazvakaita kwandiri, nekuti hama idzi ndakaona wari wanhu wekuti vanoda kushanda waine vanhu vanoshanda vaine vanhu pamwoyo, vasiyana nekumwe kwokuti unonotsvaga rubatsiro chavanenge varingoda imari yekuti dai tawanawo mari ibhizinesi, but vasinawo vanhu pamwoyo pavo. But ava vanhu vekuNew Life Herbal Clinic vanhu vanoshanda vaine vanhu pamwoyo, vanoziva kuti upenyu hunokosha hwemunhu. Okay, mazvita baba, tinokutendai zvikuru. Tatenda nesu. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba baganjanda, uyai kane muone.